madzibaba. Makadiko madzibaba. Makadiko madzibaba. Matipo Nemuza madzibaba. Aiwa nesoto. Kurize kumba muzokubatika kamazono maruwa kamutsikana kuwana kuya kana kumasuri. Aiwa ndikubatika anondibata. Oh. Aiwa asika madzibaba toda kutenda kane muriwo kama kwayo munyama kaya makatumira kumboko. Aiwa muri kufara madzibaba. Nyama kaya takapiwa na madzibaba akadai. Makaita madzibaba piswa Aiwa nyama ino nakaiyo madzibaba. Takanakirwa madzibaba aiwa toda kutenda ipapo. Murambe makadaro madzibaba aiwa takanakirwa. Takanakirwa madzibaba. Kana madaroka. Ndotofara nekuti nyama yo ndakatongoisiya ndakatoikanganwa kune kwayanga ichienda. Saka ramati yanga ichinaka ndofara nekuti imbwa yo yanga yanetsa maraini zvekuti pandakauraya vanhu vakafara kuti apo watiitira basa. Saka ndotoziva kuti asi inotona yake chinhu chakaigona inonaka. Madzibaba muri kuti takadya nyama yembwa. Ina zvozozisa uvari kuti chikuma. Madzibaba muri taureka zvakajeka kapa madzibaba. Madzibaba muri takadya nyama yembwa ira madzibaba. Iyoyo. Iyoyo. Madzibaba muri takadya nyama yembwa. Madzibaba mukurevesere madzibaba. Madzibaba mukurevesere madzibaba utakadya nyama yembwa isusu. Madzibaba mukurevesere takadya nyama yembwa isusu madzibaba. Yanga isina unyanyo. Madzibaba muri kuti chiko madzibaba. Vari kutorevesere so. Vari kutorevesere kuti imbwa chokupa vanhu munhu imbwa. Madzibaba kuti kurirwisa imbwa isusu. Une chibhuruko. Tozviita famba wakatseya mazvozvo kuti